The producer. Skilima monya matete. Speak to my selector. Boss Lazarus. Psycho from Yo Tflow. Datete chimuka mausend katireka ndimbo kandakananga mutonas. Fana 30 ndasvika pane 4 majikazi vanga vachi operator hanzi no to my drug scans. Tokusecha here ndikati maya boys. Tokusecha here ndikati maya boys. Ukuramba ukutyaiko. Tokusecha here ndikati maya boys. Tokusecha here ndikati maya boys. Tokusecha here ndikati maya boys. Ukutyaiko. Ukuramba here. Ukutyaiko. Ukuramba here. Ndazongoreka ndobva vandibata bhande. Zvikanzi ija izi hombo tirega tishande zvenharo dzako izvi hatingazvitedze. Waradza kudhara kutakaoma mutezo. Uchindibata homwe papabuda pasta. Zvikanzi maiwi ndiye munhu achikutsvaga. Anonzi pasta but ndewe madrugs. Chigara ipataza titange zvakanaka futi. Tavakuseta here tikati maya boys. Tavakuseta tikati maya. Muri kuramba, muri kutyaiko, muri kupikisa, muri kuramba here tikati maya boys. Tavakuseta izi tikati maya boys. Tavakuseta tikati maya. Tokuseta izi muri kukwata, muri kuramba here. Avanosecha pasta wanike mai chipachi chake chine chamba muhomwe nai mamixa nelaita zvakatokwana nai kana poto yekubika guka irimo nai. Tava pangu ndabva ndatovatezeta imuhomwe mangu mukabuda stabu wanire skangi. Ana ikarova kuti ndadziona kopi boys ndapepuka ipapo wanjira refati. Ndatosechwa here ndiri kurota here saka ndotosungwa here imi ma one boys, ma one boys. Tokusecha here ndikati maya boys. Tokusecha here ndikati maya. Uri kuramba, uri kutyaiko, uri kukwata, uri kutyaiko. Ndati ndichimuka mamuse ndikatireka ndimbohoka ndakananga mutonas. Fana 30 ndasvika pane 4 majikazi vanga vachi operator hanzi no to my drugs. So kana dzisiri hope mashura mashura usina kupepuka ziva wanyura. Madikaimbwa tinohukura saka pinda mgudza aiwa chitombokura. Baba man, angwa ndofirindidza sani basoso ndakarara kai.